So we have a story from Sister Mishi vanobva kuHarare. Vanotaura ivo kuti hanzvadzi yavo yakamitisa kumusha, asi panguva iyoyo yainge isina mari yekuti ikwanise kuchengeta mhuri. Ndobva yanoti relocate ichienda kuSouth Africa. Izvi zvakasara zvine godo kuhama dzekumunhu kwaainge amitisa, akaita semunhu atiza. Nguva yafamba, hanzvadzi yavo naSister Mishi vakazofunga kuti ivo vaichienda kumusha kumanyaradzo amai vavo. Hanzvadzi yakabva kuSouth Africa vakauya vakaenda kumusha, asi vachisvika kumusha kuye kumhuri iya yavainge vakanganisira yakanzwa kunzi mukomana adzoka mumusha, kati ndiri kuda kukuuraya semaurayiro andakaita amai vako. Welcome to Slick Media TV. My name is Slick Nelkwan. Yepano Bazim Untold Stories. But no kurukura nyaya dzinotyisa, nyaya dzinonetsa kubelieva kuti dzinoitika, yet dzakatoitika asi dzisina akambodzitaura. Kana iri first time yako kuya panapa, ndonokumbira usakanganwe kulike, kufollow, kusubscribe depending nekuti uri kutiona uri kuma platforms api. Usakanganwe kusiya comment comment section ndokuti video yedu rambe richipushwa kune vanhu vakawanda. Ngatinyatsonzwai nyaya yedu iyi kubva kune mwene muridzi wenyaya kuti zvakambonyatsofamba sei. Nyaya yangu yakamira yakadai so. Isusu takakaura tichigara kumusha kwana mama vedu, ndiko takakura tichigara. Kwekukwa nembudzi yakuminda mirefu taigara nakoko, mama aigara kuno kuHarare. So chigara ikoko, hanzvadzi yangu akazomitisa mwana wemuvhileji imomo, akapiwa mwana uya mukadzi wake, ndobva vauya naye kuno kuHarare. Vauya naye kuno kuHarare ndobva inini ndakatotumwa tiperekedza muroora kumusha kwenyu chichi kuitira kuti abvisira. So uyu hanzvadzi yangu aisada mukadzi, but akangotambira zvazvo kuti aitya kusungiswa. Ndobva atambira mukadzi, ndobva atiza, ndobva enda kuSouth. Mukadzi wayo akazonobvisirwa nekusungirwa achibva asiwa, haana kuzodzoka kumba. So mama wangu akazorwara. Varwara vari kuno kuHarare, vaingorwara zvinenge zvaive nechivanhu mukati. Rinoti hatinyatsodza notone time yavaimuka vakazvimba, munguva muromo womboenda pasaidi. Saka vari serious, ndobva vanzanga vaende kumusha timbonoona kuti zvakamira sei. Mama wangu ndobva vaenda kumusha, saka vamwe vana vemba medu vese vakaenda kumusha. Inini ndakasara kuti ndiri kulabor, ndachitori nenhumbu. Time yavakazoshayika, kashayika ndichangosununguka, zvaisaita kuti ndiende. Hanzvadzi yangu iyoyo kumitisa kumusha uko angaita sei? Angaenda kuSouth, akazofonerwa, ndobva anonoka uko anachi aita haana kana mari chichi, ungoziva zvavanenge vari kukura. Ndobva azoti hatozoya panoitwa chi, panoitwa manyaradzo. Ati tiri pamanyaradzi rakazononoka kuiswa. Hanzvadzi yangu ndobva azonditi alright, toya chikutora tozoita sei, tozoenda kumusha tonoona pakaradzikwa mama. So akazouya, mwana wangu anga azvikumachi 6 months, 4 months. Ndobva auya, ndobva taenda kumusha. Taenda kumusha tikasvika usiku. Tasvika usiku tanonoka kumuka. So hirosi, vanhu vaisavigirwa pamba time yacho, kwaive nehirosi 1 yaivigirwa munhu wese. So tasvika koko vakabva vati hazvituti tingomuka takananga kuhirosi, vanhu havazozivi, vozofunga kune zvataiya tichiita chiri kumakuva. Saka kaitangenda noudza sabhuku, vozotipa munhu anotiperekedza. Koko vakabva vamuka, ndobva vaenda pasabhuku, ndobva vanovaudza munhu wataifanirwa kuti azotiperekedza. Takanova, koko wakanonoka, wakasvika achitonzi abuda aenda kumunda. Koko sabhuku vakati endai henyu, munoratidza vana pakaradzikwa mai vava, pasina problem, ndozovaudza. So isi takabva tanonoka kumuka. Koko vakati kwakupisa plus kuti ndiende ndega ndichingozivisa vanhu vanozotaura zvisizvo, nyange ndaudza sabhuku chirega tizonoona mainhingi kumazarovira. Vanoita sei?
vanozotiperekedza. So tiri kuyaka vanhu vekumba kuya kwakametiswa mwana nehanzvadzi yangu yaiya vakabva vanzwa shoko kuti mukomana auya. Saka vanhu vekumba kwanozikanwa nekubata-bata nekuita sei even zvemusindo palife vanoita zvemusindo, kwozoti zvekubata-bata zvitsotso izvi zvemushonga vanozviita. Saka vazvinzwa kudaro vakabva vati alright. So hatina kuzoenda kakuiro semakuseni tikatosvika zuva rovira. Hanzvadzi yangu nobva semukomana kakakurira munzvimbo akufamba achiona vamwe vanga vaenda kumaminda, vamwe vachiita sei achitendererawo masikati vanhu vadzoka kumaminda, vamwe akuona vamwe vaya ndipo vakanyatsomuona life kuti zvishuwa munhu aita sei munhu adzoka. Baba vaya vakabva vanyatsotaura kuti unoda kuuraya zvakaita mai vako chichi. Saka uyu audzwa kuti ndozviri kutaurwa uku, havana kumudza direct kuti vakaudza munhu wanga akatomira naye kuti udze umwe wako uyu ndoda kumuuraya zvakaita ateere kwakaenda mai vake. Uye ndobva uye akamudza akati wangu ndonyaya yaita sei yataurwa uku. So audzwa ndodzi akati but nyaya yakaitika kudhara but wani ndakabvisa chichi. Achitodaro kuvhileji 17A ndokunogara hanzvadzi yamama wangu kuti mukadzi ati ndobva atumira munhu kuti ndine hope dzandarota. Vana ava kana vauya ngavasafamba muvhileji, ndavaratira hope dzisiri idzo chichi. Ndobva ataura hope dzake, ndikatotuma munhu akauya. So hanzvadzi yangu ndobva ambozvisimbisa masikati ese akazvisimbisa chita zvekuteedzera vanhu vanogona kunge vachinyepa chichi. So plan yake iye aitenderera futi aida kuona vana because mukadzi wake akabva aita matwins achida kuona vana. Aimbopotawo achitumira apo neapo aida kuona vana. Saka munhu akatumwa manje kune mukadzi dzasina bhindo kumbiro kuona vana. Hatisi kuziva kuti ndiye akananga direct here kana kuti mukadzi akaudza vabereki vake kuti bhiya tarida kuona vana. Baba vaya vakabva vaita chiki zvekurevesa. Ndobva vadarika neparodhi pagogo wangu vachiita zviya zvekupopota zvekushedzera kuti manje uda kumuuraya chichi, achateera chichi. Mafira akaita mai vake ndo mafira achaita, ndoda kumuuraya. Mangwana ari kumuka afa chichi vachitaura baba vaya. Vapopota kudaro gogo wangu vakati regai ndinoudza sapu kuti ndonyaya iripo. Hanzvadzi yangu akati gogo it's too late, munozonoudza imi sabhuku, isusu regai tiite sei tirove pasi. Apanga amanheru. So saka kuti munhu apopota ndobva aenda kumba kwake. Hanzvadzi yangu ndobva ati shamwari ngatirongedze tirove pasi. Ndobva kwatouya mumwe munhu akati wangu rongedza uende usamire because paunorara munhu anogona kukupindira mumba akakubaya akakuuraya, or else anokutumira tsotso dzake ukafa. Zvechiwa usiku ihwohwo mapa takabva tangomira mbichana kuti kunyatsosviba. Hanzvadzi yangu ndobva apinda ndobva ati ngatirove pasi urongedza mabhegi ndabereka mwana. Bereka secho rakabva bata kamanaki kangu takufamba tichienda. So tichibuda muvhileji mune zirodhika nokuti tichienda baba vaya vanga vasina kwavaenda but munhu aingotenderera munhu anga achitoriwo patageti ada kuona kuti uyu ari kunorara kupi kuitira kuti azokwanisa kuita sei kumuteera kwaanonorara. Akatadza kurara pamba achanorara kumaraini, ada kuona kuti ari kunorara kupi. Saka chipo takabuda gogo vakabva vabuda vachitiperekedza. Chibuda vachitiperekedza chipedza chivanzi vachidzoka. Avo baba avo takabva tavaona kuti ivo vakabva vationa vakati right handei kuti tichidzokera kumba takadza noise. Hanzvadzi yangu yakati handi ngatifambe. Tafamba tasvika kunoperera village. Baba vaya vaifambisa tanyatsoona kuti avo baba vaya vakusvika. Saka vakabva vaita kunge vakukonawo kuda kutirasisa kuti titi vaenda uku.
isusu tikati maybe munhu adi aenda izvo vaiendawo nekarodhi kadiki kekuti tonodhumana kumberi uko. Tichifamba kunosangana rodhi manje kuti rodhi hombe nekarodhi kadiki kaya kekusve kumusha rodhi zvazvo tihombe nediki dzinosangana kumberi. Tabva tanoti dhuma nawo isi tisakangotanga tichingonosvika tichitifambe ivo tichivaona kuti avo vachifamba vachiona. Kuti tichidzokera kumashure hazvichaiti, tichimhanye tipinde nemusango hazvichaita. Ndokunyanya tapinda musango tinofa, hatina munhu anotiona, tisingatiramba tichiita tiri murodhi. Tikaona zvatawana zvinotiwanira murodhi. So tichifamba kudaro baba vaiva kutosvika. Pakaita pamharadzano kuti rodhi nekadi hombe nediki padzosangana. So panomboita kanhu rodhi kanenge kakavhurika, so hombe nekadiki keke tichingotifambe tichicheuka kudai so tabva taona nyatsopukuta kufesi kuti zvatiri kuona ndizvo izvi. Baba vaya ava vaive nerekeno, vainyatsoona zvinhu zvavakabata. Cheuka kudai so kunyatsoona mama zvavari, mama vedu chaivo vave vari pasaidi pedu vachifamba. Zvazvo kuti unomhanya kana kuti takapera simba. Uyo akangondibata ruoko kundidhonza kuti tifambe. Ava baba ava vakutosvika. Mama wakabva waya pakati pedu nepababa vaive kuri kumashure, pakati pedu nepababa vaive tichifamba. Mama edu wangu ari kumashure kwedu, vari kumberi kwababa vaive. Takafamba tichicheuka, taingoona mai vedu. Baba vaya hatina kuvaona kuti vakafamba nei, vaive kumashure here kana kuti vari kupi. Takaperekedzwa, kuperekedzwa kusvika tanoti gota kusvika kumashops. Havana kuzosvika nesu pamashops chaipo but vakatotisiya tatosvika. Hapana munhu aikosora murodhi kana kuti aiita sei. Nongoti tichisvika tichigara, bhazi richisvika tichipinda mubhazi richisimuka. Mwana haana kumbobvira achema murodhi mese, akazotanga kuchema tamubhazi. Mubhazi mwana akachema zvekuti vanhu vese aibvunza kuti chii mwana uyu, umwe utibvisa sauti, umwe uita sei. But isusu tisainyatsoziva kuti zvataona murodhi zvatasangana nazvo zvaisaita. Saka kubva ipapo kanyatsoona kuti right, apa taperekedzwa nechipoko chamai vedu. Ndochatirwira kune munhu anga achida kuzotikuvadza uzvo. Hatisi kuziva kuti iye aionei kana kuti chii chakaitika, hatisivi. But chipoko chamai vedu chakatiperekedza, chakatirwira. Zvekuti takasvika tichiudza vanhu vakangoti vamwe vaizvinzwisisa kuti zviripo, but vamwe vaingoti nyinyi chichi. Ndo zvinhu zvimwe yatakasangana nazvo. Let me know what you think in the comment section. Kuti munofunga kudini nenyaya iyi? What's your thoughts on this story? My name is Slick Nelikwan here on Slick Media TV Pazim Untold Stories. Nandakanganwa kuti kana une story yako yaunofunga kuti unoda kushare, unokwanisa kutisira message pa 0777 448 050 0777 448 050. Kungoisa message yako nokutosenda voice note, totonzwa nyaya yenyu kuti yakamira sei. But until next time, I am out.